Muramba makadaro wana wamwaro. Nyika yakuguma. Afrika. Nyika yakuguma. Haleluya. Nyika yakuguma che. Mwari Baba na Yesu bari kuya kuzotigamuchira. Rabai makadaro mese. Haleluya. Imwe zira muri kuzvona. Muri kuzviratidzwa. Muri kuziswa mumwoyo wenyu. Muri kubatwa nomweya mutsvene waMwari. Mese muri kuzviziva. Vasati vaziva vanoziviswa naMwari. Nguva yapera vakomana. Chaizvo nyika yako. Haleluya. Kuno kungoma iri kurira wena. Nyika yaMwari. Muramba makadaro Baba. Nyika dzose dzamirira Paulo. Nyika dzose dzamirira Paulo. Kuti apedzise basa reevhangeri yaMwari. Evhangeri yaMwari iyo iyi. We are marching up to heaven. Hallelujah. We are already the angels of Africa.